Yeah, voters registration ndirimo wacho akatoregister though BVR isati yasvika kwandiri ku area. But in the Kurura, Dakaya Kuno Ebin, the Katin, the Dogaranda register. Trapandro Kuruzro, Anguanga, Unga Kuruzremun, Chinjosna, Vrawaita, and Shosna Gonequit. Patrick, my community, waiting to Kuruzira. Either Pakat Kama meetings and my gatherings to Kuruzira and Awekuno register Kuno voter. Voting to Enoquansa Kupa change, Munikaed, Takasano voter, Jinajitimire Mush. Nofunga kana tichida ingava better education, ingava economy yetu kuchema nayo, ingava kuvhurwa ma industries. Zvingava zviri zvatukuchema namatambudziko edu. Zvinopedzwa nekunge tano votera mutungamiriri anoziva kuzadzisa zvido zvevanhu.